pabonde ndakapedzera muna August. Ndobva tazoenzaniswa. Ndobva tazoita bonde muna February zvemadhezi mashoma. Baba vanondiharasa. Kana kundinyemwerera kana kungondisekerera. Vanongosvika vachingopopota vakamira kunge foromana zvekuita. Pamusoro inini ndiri murimi. Tinorima fodya mari yedu tichibhenga nekutenga zvipfuyo zvakaita semombe. Tinotenga mombe tichitengesa. Tichitenga fodya tichitengesa. Tichinhongo tumasaga tichiita butter trade nechikafu, nzungu, nyemba kana chibage. Kana takuenda kufloor, baba ndo vanenda ina handibvumidzwe kuenda kunotengesa fodya kufloor. Baba vanotenga grocery rekuti tinodya remwedzi mushoma. Inzwai maverengerwo aita uku ndanzwa sekuti kwanzi uya kudare tirambane zviri pamutemo tobva tagovana zvatakashanda. Pindai munyaya dzine chekuita nenyaya idzodzo. Izvo kuti munotenga muchitengesa didi imbozvisiyai bija. Pindai munyaya. Ini ndauya pamberi pedare kunoramba baba nekugovana pfuma yedu iri pamusha. Ipai zvikonzero muchidimbo sei baba ava mavaramba? Ndikwa vanga vada kuenda asinya yenhoroondo. Kuti maybe vaona mari pamwe mari yakuzodai ichichi pamwe vangada kuedza nhoroondo. Imboitai muzvidumbu kuti musvike pamamda kuti mudi musvike pekuti takazonge tatenga mombe dzedu, takazenge tatenga imwe fodya, takazenge tatenga zvakati, chii chiri kuzoitika mukuudza kusvika pamuri kuda kuti musvike ipapo musaite nhoroondo munyanyorebesa. Takatenga fodya nemari yatakashanda gore rakapera panga paine 1000 nemombe imwe chete yanga iri mari yekutenga mombe vachitengesa. Ndobva vazoburitsa dzimwe mombe 3. Imwe chete yakabuda ichinzi iri kunorora. Imwe chete yakabuda ichinzi yachikoka nyanga ndikaitengesa ndotenga imwe. Imwe chete yakangosungwawo mudanga ichingoenda handina kuinzwona ndiri kufood for work. Saka nasuno mari yemombe yanyura 1000 nemombe imwe chete zvanyura. Mombe 3 dzanyura. Baba vakuda kutengesa dzimwe mombe mudanga. Ndobva tanetsana ipapo ndobva yamira yakadaro bva tamboita kunge tayanana. Nasunoyu tarima fodya yedu imwe tiri kuita sei tiri kutenga nokuti mari haina chayati yatenga mumusha. Mari iya isina chayakatenga iri kutenga fodya. Takuda kugovana zvinhu pamusha tatadza kuwirana nababa. Vati tigovane fodya yedu yatakarima iyi haizi yako, ifodya yangu. Inini ndakazozviziva kuti ifodya yavo vari kutaura kuti ifodya yangu mushure mekunge taunganidza dare kumba. Saka taunganidza dare ndakati tigovane yese. Ivo ndobva vatara mazwe kuti iyi haizi yako, iyi ifodya yangu. Amai ndobva vatiwo iyi haizi fodya yako, iyi ifodya yangu. Asi fodya iyi yakatengwa nemari yedu yatiri kushanda mumba medu. Ndozvandituma kuti ndiuye kuno kudare kuti ndizosvika pakuti baba handichavada. Baba havagare pamba kubva mwedzi waAugust. Vanobuda vachienda vane musha wainavo vanogara musango. Ndokunogarawo futi chikwama chomari achigare mumba mangu. Baba ava handina imba navo. Iko zvinozvi ndaane mwedzi 2. Baba handivawachire. Hembe dzavo vakangorongedza mushure mekunge vanditi pani taakutenga zvinhu tese. Chakati chikapera ndowakutenga, chakati chikapera ndowakutenga. Saka pakanditi iwe ndowakutenga. Ini ndichiti baba ndimune mari yese. Saka vakarongedza bhegi ravo rese rembatya dzakasviba
dzeparwendo idzi dzepamba idzi dzakasiiwa. Saka baba vanongouya nhasi vakapfeka imwe, mangwana waya vakapfeka imwe. Chikafu changu inini chandiri kubika havasi kudya. Musi wavanoya vachiti vari kurara pamba, vari kudarikira vanonorara kumba kwaamai vavo, vari kuti ndiri kunorarira fodya iye yataita sei yataitenga. Asi mukicheni mune imwe yatiri kurima isi hainari kurarira iri mukicheni. Iri kubhaundi kana yakumurwa yaimborarirwa haichararirwa. Chikafu changu havachadya. Right, babi. Magana uya kutoka na maidina. Rotudi pinda miati. I'm sorry dad. Ini baba ndopikisa. Panyaya mombe shuwa. Mombe ndakataura kuti mombe tikutengesa tichida kutenga hadzi. Mombe ndatengesa 1 dons. Iyo kuchoka nyanga shuwa ndakatengesa. Ndakasora imwe ingari kupurasi. Takaitengesa tichiti dons tinoda kutenga hadzi. Alright. Ndakatenga mombe dziri ngani? Dziri 3. So far mombe dziripo. Pamba neibhuru nematsiri 2 pabhuru neimwe mhou 1 yatagara irimo yemudanga. Ini ndaifunga kuti uku kwemombe uku kusiyei nokuti havazombokudzokera vachiti mari iyoyo futi yakazodzokorora yakutenga futi fodya. Aiwa ndipari saka ini ndandiri kuti nyaya yavo hombe ndeyekuti ima hamusi kuwanika pamba ndo nyaya yanyanya kuvarwadza. Makugara musango makarongedza. Apa musoro ipapo ini handisi kugara musango, indogara kumba. Daily so up. Kumba kupina maya wakati kutaura. Kumba kutaura. Kumba wewe. Kurarira fodya amunonya tonzwa here. Vatsakura zvinobata. Panyaya fodya. Baba vachikafu chamukira. Rega ndikupei zvamunonya topindura kana mamusina kuteerera. Ayo para tokumbira irusha. Amai ava vatsanangura zvinobatika vati baba ava vakatouya kubva kwavanenge vachibva vanonorara kwaamai vavo vachiti ndiri kurarira fodya. Asi kumba uku kunotorine imwe fodya iri mukicheni. Ndoda kuti mungobata chete makwenzi angaitaura. Hembe makatosarudza dzakanaka. Mumba hamuna makangosiya zvekushandisa. Saka izvozvo ndo zvatiri kuti ngazvipindurwe. Chikafu chavo hamuchadya. Makavati taakutenga imimi chizvionerai pakutenga chikafu. Izvozvo ndo zvoda kunyanya kupindurwa ndo zvakavarwadza. Ini yeibandira kutakura. Panyaya chikafu chakanipondisadza kudya chikafu. Akanditi ndakatadza kukurwa nepoto ndichikukwadza. Ukazondirwara ukandidzosera ndikuenda kukunyudzisa kumapurisa. Kana kune chakusera mutonga 1 ndozva ndisadye chikafu. Panyaya yefodya chakandipa kuti nditi ndikurarira fodya yangu. Vakaenda kumapurisa vakanoripota. Takaita katongeso takanzi shiyana zvinhu takashiyana mombe 2. Ava vakatora yavo mari vakahodha mbatya. Nhasi ndinofunga kutengesa mbatya dzavo. Ndakatora yangu mari ndakaita kutenga fodya. Ndakatopera ndinofunga mari yavo 150. Ndikazovadzorera 150 dollars yavo. Ndichitenga yangu fodya. Ilo katombotengawo fodya vazonati fodya ndovachitadzawo. Ndobva vachisiya ndobva vasaenda kuhodha mbatya. Chaida kafafunza labaya vati andichakunda nezviito zvako uri kuti kudishi ndopapara kupindura iwe. Hai nimukadza munomura ndiro muri nani. So ndibada kuti padaire painza zvipa. Amai baba vari kuti zvinetso zvinowanika. Dzokai kumba tigare muri kuti kudi. Hungu vanganditi dzokai kumba. Musi wachina uchichena iri Friday iri Independence. Ndakabuda mumba nenguva dza 2 o'clock ndichienda kumapurisa mvura yechinaya. Kuti ndivataura kuti mapurisa pamakamboti tonga ndakakuudzai kuti baba havasi kurara mumba. Vakadaira vakati nhaiwe handisi kurara mumba ndiri kurara kupi. Saka ndauya kuti mubate chokwadi. Vakanditi shuwa tazviona dzokai zvenyu kumba kwenyu. Munogona kana kurepwa kana kutorerwa mana. Shuwa baba havasi kurara kumba tazviona muri pakutora chokwadi. Baba havasi kurara mumba. Vanogona kuuya na 2 o'clock dzeusiku vachipinda mumba. Vanongopinda kuti nditi ndavaona vobuda vobva vaenda kwavanoenda. Chikafu changu chandiri kubika havasi kudya. Baba vatori nemusha wavainawo wavari kurarama vachinobuda vachipinda mumusha imomo. Usiwo kutonyeba musha ndakatosvika. Baba vanozviita makore ese but gore nendarwadziwa kuti izvozvi fodya ndakarima vakanotaura mudzimai yayo kuti vaende naye kufloor anotenga zvaanoda. Ina havandibvumidze kuenda kufloor. Vanogona kundipa 200 woti enda notenga hembe dzako nedzevana ava. Ndopiwa mari iye.
kana pasara 2000 vanobva vati imari yamafetreza, imari yechikafu. Kana nguva yoendedzana zvonzi ndakadona, handina chandinenge ndakaona kana 1. Ndiri kungoshandira vakadzi biangu, ini ndichisafa. Handina kana hembe yandinopfeka inoshamisira. Ndinoingopfeka zvomanga-manga ndichiedza kuchengetedza musha wangu. Right, chimirai makadaro. Baba tisingapedze nguva tisingarambe tichitenderera. Mazwi kuna adzimai venyu anoratidza kuti imimi muri kuteta kana kuti muchiri kuda musha wenyu. Panhunha dzavo madzinzwa. Ya ini mukadzi wangu ndoromura ine andira zvimwe zvakutaura kwakuwedzeresawo. Takatiri kuti iwe kuti mukadzi wako urumura hungu kunotaura mukanwa handika asi mukadzi wako anenzara yataura kuti tichidzwa. Right, chikonzero ichocho ndio chikonzero chakaitika kuti pakanitaura mashoko ekuti iwe ndichakuisira mushonga kana kusungisa wandirowa ndokusungisa. Ndio chikonzero chakakonesa pinde munhu. Asi mubatorora mbomwe chete. Right, maita zvakanaka, mati munorarama pamwe chete. Muri kurarama pamwe chete asi amai vaine nyota. Handisi kuramba izvozvo. Ndio zvavari kuti hakuna chinonzi kuramba mukadzi. Handina kuramba. Inzwaika, hakuna chinonzi kuramba mumwe. Zvakafanana nokuti tiri kurara tese, mumwe nemumwe anongorara akazvipfekera. Ikoko ndokutorambana kwekutanga. Kunosiyana nekumwe kwese zvokuti dai maitoti makasvika zuva rimwe chete ramauya marara nawo mobva maenda gore modzoka pamauya marara nawo yezvimwe nguva dai zvakatopomhora. Apa zviri kupisa nechikonzero chekuti muri kutovasvotesa kunge muinavo ivo vachinzwa nyota vari kuti nekuda kwaizvozvo handichada imoti kudii pashoko iroro. Pindurai zvizere. Munoona kana tichiti isusu pindurai zvizere, tiri kuti isu muri kumuda kabatika akuvara nenyota. Muri kuti chii? Muri kumuda here kuti apota achiita mudziyo wepamba? Muri kumuda mudiro upi wokuti agare pamba achichengeta vana here? Pamusoro imamo akadadzoka kumashure zvazonzi zvezvekisadzoke kumashure. Nyaya inofunga ifanira kunge takataurira takatopedzerana kuno zvisina kubva yasvika kuno, but umbi yangu akazomhanya kuuya kumhangara unoti hanzi handichada chi handichada murume. Zvese izvozvo ndio mukana wacho. Ndosaka tiri kubvunza kuti muri kuti kudii pamusoro pemudzimai wenyu. Ndikatikuisa mashoko kana nguchina. Pamberi pemakorokota pakauzwa kuti kana wati kuwada iwewe wakurubva muno wakutochinja kuti nhasi kunorana namai ndizvo zvere. Ya ndizvo mama. Pamusoro handina chandinokwanisa kuregerera baba nekuti baba vabonde ndakapedzera muna August. Ndobva tazoenzaniswa, ndobva tazoita bonde muna February zvemadhezi mashoma shoma. Baba vanondiharasa kana kundinyemwerera kana kungondisekerera. Vanongosvika vachingopopota vakamira kunge foromana zvekuita. Saka handingamboti ndavaregerera nekuti vaenzanisa vakabvira kuenzanisa. Mumwe musigogo vakaya vakati kubva nasi kana wakuenda kwaunoenda kunotenga mombe oneka madzimai ende usarare ikoko nhasi hapana kwauri kuenda. Shuwa gogo vachibva kunoenzanisa vakasara vakabuda vakaenda vakaita madhezi. Saka handina kuti tinoti tienzanisei. Ndinongoda kupa baba gupuro nekuti vari kuramba vachidzokorora zvinhu zvakaitika kare. Wabvudza vamini, dai vamini. Ondeti vanhu vagubuke. Munoita sei? Muchifara muchemuranika, muchipuruzira nanditi. Ndozvavati zvazvisipika pandiri. Ndotsinga yakonzesa mai yako akwatiyo zvakanyanya. Wabaona? Wabaona here? Chiturika. Pamusoro yavamini. Takuisa pamuri naye vana venyama. Muchikombera samanyana. Aiwa maita basa zvenyu. Semadzimambo semadzishe hatitofarira kuti musha iparare. Asi tiripo pakudziumbiridza. Ndodonzura mambo rekuedza kubatanidza nekuyananisa kuti vanhu vagare zvakanaka pasina mhirizhonga, pasina matambudziko. Amai kuti ari kuenda kunzwa, asi baba vati nanhasi shoko ravo riri kuramba riri kuti mukadzi wangu ndinomuda. Asi ndiri kuti rega ndikodzoka kune murume. Chii chingaratidze kuti zveshuwa mukadzi ndinomuda? Chaungagona kubata, chaungagona kuitira mudzimai wako rudo kuti aiwa mudzimai wangu ndabereka vana, ndakanzwa kuti makabereka vana nenge 4. Matokudza nhasi unoimba iyo parara. Indazviramba sachangamira. Chii chaungagona kubatira mukadzi wako
kana kumuitira chinoratidza rudo kuti aiwa hadzimai ndiregererei ndateta. Sorry chami. Moti ampana bandira chani asi ndora umpa mari kana $10. Kana kuti mbuzi. Kutazvi ndandira momba ndisina. Kana amdo ndomba momba. Ya bati. Nekuona kwandaita una rudo. Inzwa tiri mudarika $10 yekupa mukadzi ati ndauya negupuro ndinaro gupuro pamurume iwo bvato kuti $10 yekuti ndikunyengetedza iye akabhadhara $50 yedare $50 yedare yakabhadhara wondomupa $10 yekuti adzi andiregerei kana ndiwo ayo ndati momba ndisina nditi ndati ndogona kumpa $10 kana kuti mbudzi. Alright, ini ndizvo ndikudada kuti imba iyi tiedze kuibatanidza. Ndinoda mbudzi, ndinoda kuti ubate huku yemombe imwe chete, because imba yanga yakuparara, because atorina handichada unoti kudii kumubatsira huku yemombe. Ndinotsvaga adzimai hanzi nemurume wenyu mambo mudzimai wangu ndichiri kumuda vana 4 ndanga ndandomubatsira huku yemombe unoti kudii. Musoro idai inini zvekuswero nyengedzwa nababa ava handichazvikwanisa. Izvozvi ndakavachengetera mwana akasiwa nemumwe mudzimai wavo aine gore ne9. Nhasi mwana uyu ane 19 years. Asi mwedzi watasiya uyu vakandipopotera mushure mekunge ndati mwana ngaaya atakure zvinhu zvandatenga chikafu chekuti tidye ngaaya atakure kuroad. Ndobva vati tashaya makii vabva vandipopotera vakati kubva nhasi usatume mwana uyu. Ini ndamuti enda kwagogo unotora banga ukinira dhose kukinira kwamaita zvikanzi utoshungurudza mwana. Kubva nhasi handidi kukunzwa uchituma mwana iyeyu. Kubva pavakadaro iye mwana anga aripo haachatombonzwisisa asi ndiye mwana ainzwisisa kukunda wangu mwana. Alright, aiwa izvo ndazvinzwa. Indati tiripo semadzisha atifarire kuti mushaiparara. Murume ati iye chabata kwemombe. Kouya fodya muri kuchemera kuti mimiri mumba. Ndaenda kuti govane. Zvese izvozvo zvinoita kunoita kuti mupiwe umwe mugove pafodya kuti kudii. Handisi kuwirirana nazvo. Ndiri kuti musha handichada, ndiri kuchemera upenyu hwangu huri nani. Musha handichada, ndinoda upenyu hwangu. Right. Nofunga vedare manzwa ndamboedza kumira samambo kuti atifarire musha kuti uparare. Asi dzimweni dzenguva hatigoni kuramba chimanikidzira. Takaramba tichimanikidzira mangwana tinozoita dambudziko tanzwa kunzi mukadzi uyu aparara afa. Saka igai timbomusunungura. Hatigoni kuramba chimanikidzira. Ndamboedza kuzama kuti huku yemombe asi aramba. Saka ndiri kuti tingapedze nguva tine nyaya dzakawanda. Chinoratidza kuti handichada murume chii mudare muno. Baba mai kana vari kunga vari kumberi. Ndakafutikwa uyu ndatedza navauya adzimai vako vati inini zvemusha hatichada ndambozama usamambo kuti musha usaparara asi varamba vabvisa gupuro ravo ravabvisa. Tinogara tichitaura kuti gupuro rinopiwa mambo nokuti inonzi imari yakafumuka ndo vanodya gupuro racho. Handi wariona wazviona unoti kudii? Sorry. I know what I'm going to do. Dzokera ngoro. Vari kudaro vari patambozama. Pane zvataona zvinoita kuti mangwana panozira dambudziko rekuti akaramba chimanikidzira. Saka takati tichazoona nekombe kwenguva kana Mwari vakati munogona kudzokedzana. Zvinogona kuti saizvozvo. Baba hanzi nemwana wenyu handichada murume. Ndambozamawo
samambo kuti ndinoda kuti imba iparara asi aramba munoti kudii pamusoro dare inini handina chandinokwanisa taura nokuti inini ndiri baba. Saka kana ndakamumanikidza kuti enda unogara naye, iye ndiye anogara nemurume wake, magariro aanoita ndiye anoaziva. Saka ipapo ndinongoti zviri kwaari zvaataura, inini ndinongomutambirawo sababa akadzoka pamba. Asi kurambana kwavaita, mukwasha wangu anga asina kupedza kuroora. Saka ndinenge ndichidawo pfuma yangu, paakasira ndopatinotangira. Right, mashoko itanzwa baba. Ndikati kwatangodzoka paclaim yanga ichiwa yaitirambane zviri pamutemo pamberi pamambo. Toga tazogovana zvinhu zvedu zvatakashanda tese. Saka ndaifungidzira kuti zvinhu zvavakashanda tese vese kuti gone kuvabatsiridza taigona kuvapa mukana zvatagara tichongoita. Kuti tine makurukota edu vaigona kubuda nababa vaendawo pasaidi naamai vaenda pasaidi, uyu onyora zvake, uyu onyora zvake, togara nazviziva tobva tagara tine zvinhu izvozvo. Kana tichikwanisa kuti tivabatsiridze kuti vagovane zvinhu izvozvo tivabatsiridza. Vamutori endai nemudzimai anyore zvese zvaanoziva zvavakashanda. Kana tatendai munonyora zvinhu zvamakatanga kushava kana kushanda muchinzi matanga matizisana sekukumana nemusikana, chamakatanga kutenga redhiyo, ibhatiri, chii, ndozvamunonyora zvaminazvo nhasi makazvitarisa kuti takazvishanda tese. Hazvina basa kuti baba ndiwaimuke vachida kubasa mai vasingashandi. Zvese zvamakashanda muri mese baba vasingashandi, kana zvamakashanda mese baba musingashande imimi amai vachiva maishanda muchigara muri mese, ndezvenyu mese zvinhu izvozvo munogovana zvinhu izvozvo. Hapana sezonzi ndakashanda ndichangu. Ati kuti zvamakashanda mese semurume nemukadzi pamakore amagara iwayo ndezvenyu mese zvinhu izvozvo. Ndozvandida kuti baba munonyora zvenyu. Zvandiri kuziva inini zvatakashanda ndezvizvi amai vonyora zvavo tozokubatsiridzai sharing of property kuti zvinogwewa sei. Zviri kunzwa baba?